Mata. Mamukase kumero. Andinotombomuka. Kana ariwo mamukiro wacho aya muri kutonditesa kana anomuka baba. Kuchiko futi naye. Mata, munovimba naJesu pamunda wani? Wani pamunda wamunovimba nawo naJesu? Kutamba. Kuchiko. Koma maitweko. Azimara kuti wapedza kashata. Mata, mapowa nani ningirinzi yekunzi murimi apa. Ndanakupa inonzi permission. Kumeri dondomira opuwa permission nani pamba kangozara marara ndikatike ndipa sese ndipa clean ndisangu chibagika ko ndinoda kupuwa authority nani pano panongoratsirwa marara nevanhu pano pamba kazara marara kudai amairudo. Madha, uyu munda wecommunity unorimira maelders emunomuraini kana tichitaura vakuru vemunomuraini chete noti mimi muri vana vadiki makauya apa nezuro uno muri kunzwa munda uyu ndewedu watinorimira every panongotanga donhadonhwe remvura takutese chibage chedu. Saka imi mamuchida kuzoparima nguva iyo ndo nguva yacho yekupagadzira kurima. Imi mamuchida kupaisa nguva pamba kazara marara. Ndanga nditori muplan nekutoti takatoenda kukanzuru kuti kanzuru yetu itakure marara isi tozongodai dai. Saka ndepenyu imimi nani muri vangani kana munda uno ndewenyu nani imimi nani. Mother, inini chandinoziva unonzi munda wecommunity muri kuzvinzwa. Hausi munda wemunhu wese chero auya nhasi chero mukadaidza sekuru wenyu wese ungoti nekuti chidondo makutorima chidondo ichi takachiforera kuti nhasi chichaiswe dzimba kudai so tisu takaforera muri kunzwa. Imi nani chindiverengerai kuti imimi naningi imi nani kubva mbuya anhingirinzi nyondoro yavo ndove kufa kavai muzukuru wavo handi akufanira kuparima ada kuenda kuUK. Aiwa mungadai machienda kwanyondoro mono chinokumbira nyondoro imunomboza ukama wandinawo pamba apa kana mamusingazivi ukama wandinawo. Amai vangu vakauya richiri Mhandara muri kunzwa. Baba vangu richiri jaya vakarorana vakazvarana ini ndikazvarwa muri kunzwa. Kusvika up to now ndikagara apa ndiri Mhandara kusvika ndiroorwe nababa rudo ndizvare wangu mwana. Ini ndotongofunga kuti muri miedzi ndozvinhu zvega zvandongofunga mairuda mundi kundiona ndichichitira zvinhu zvangu quietly pambapa imhosva rekuti imi muri senior roja mairudo inini nemi ndogara ndakakurimindai inini nemi tese takafanana pambapa. Inini handina kufanana nemi handichazi senior roja kana amai vangu vakauya ichiri Mhandara igozvarwa igofa inini ndigova Mhandara kusvika nhasi. Manje ndauda kuzochikudza ichokwadi manje chamamusingazivi nekuda kunditonga kuti ndarimirei panapa. Mama landlord vakatondifonera vakati imimi manje muda kubva muda kuvhengedzera pambapo muri kupabva bhejika kudai. Munda wacho muri kuti wenyu uri kusara uri wangu very soon pambapo muri kubva ka ndozvamakuru. Amuite jute hamukline maningirikini mawalls hamukline madziro vana venyu vanenge vachimboisa machina ana rudo muri kupabva pambapa ka ndasingade kukudzai pati ndikutoona kuti chokwadi ndo chamunoda kuudzwa amai mwana. Tichaona siyaibadzara kuti muchaurima pani siyaibadzara ini ndakutoda zvamadhandendrod vacho vamuri kufurirana nawe vavo ndakuvaradza kuti apa chaipo hapasi pawa asi ndepani asi munoshura mairudo saka ndepani kana pasiri pamba pamadhandendrod ndepani muchitemba huro izvi zvichapera kana muchitemba zvamunobata zvichapera jaira usina basa mudzaibadza rangu ndati ndoda kukuratidza iwewe nalandlord wako kuti mhiko dzamboti pauti amai vangu agara manje tese tiri maroja mairudo tese tiri pamaja muri kupabva muchipada majaira asina basa mudzaibadza rangu manzwa nekunditonga panapa.